Critical wagadzira chimwe aichi chakaipa ichi. Yo, yeah. Yo again, di-dan gagan. Aye. Alright. Ini, ha. Dada. You're critical. You're fabulous. Uyondian, ko. Dewe kupiko dian, ko. Uyonde wupiko, anombo itaneswe iko. Uyondian, ko. Akambo fabone kupiko. Uyonde wupiko. Yo. Alright, ini no di darling tonga ishande wako chitumbiza muna bata street sengesa one, yes I'm the one I know kuchizira moto kunge parafin shuba ere zangu ne mabebi kosha makachuka makashiba very romantic, very classic, very fantastic rikandi ngoti very bombastic dakakura ndichizwa kabosa ya chipanga paskana bete bachita na yufo chaka kanda bongo min bachipisa kwasa daramuka dota bachi eta madrama kwangu sina plasma, kwangu sina kada kwangu neka gondo 14-inch grafter kwangu sina kombi ochimba chetombi I remember uniform the police in a short ha tara mwangu jeans kwa Pop Marley lena debo John Chibadura mani achirova berry bottom nengowani nebutsubi nesiri heavy fashion master 323 yanga iri heavy chipora truly ani makaifa na Mr. T doba inakita pase TV ai usadibe what vege usadibe manu wawevende ipapo kwansina majendere kotwero tayinzwa mudhara manyeruke but zvainakidza mvura nemagetsi zvaigara zvichibatika handisi kubvaiza kana matombo fortune mparutsa Friday manheru sandabhabha Saturday monadzi yande kubhabha ko manheru acho yaive nguva yacho taiona wrestling interesting how Hogan yes was the best thing and Ric Flair was the worst thing kwangu sina John Cena Ocean Timber yo uyondian ko dewe kupiko dian ko uyonde wupiko anombo itaneswe iko uyondian ko akambo fabone kupiko uyonde wupiko yao boy ndakazopiwa kaseti na mugidza irorora inakidza rari nemachoma aliimba nechichoma zvaida mukoma kosi ndaisanzwa kuti zvanzi chinyi but zvazvingori neheavy skiri hanzi tenga ring tenga ice cream una iring that was shabarangs airova dance ndaikwadza maparans paichumwa mchuno wakafinyamisa fesi zvese neuno ndakazonzwa chakati masempliers Mayas, I wasn't pious. Boy, ndakabva ndaita murasta iko zvino ndakupisa mafake pasta ndini fire master kritika ubakati ndini fire chanda uyondian ko dewe kupiko dian ko uyonde wupiko anombo itaneswe iko uyondian ko akambo fabone kupiko uyonde wupiko yao Alright, ini no di darling tonga ishande wako chitumbiza muna bata street sengesa one, yes I'm the one I know kuchizira moto kunge parafin shuba ere zangu ne mabebi kosha wakachuka makashiba very romantic, very classic, very fantastic rikandi ngoti very bombastic ndakakura ndichizwa kabosa ya chipanga paskana bete bachita na yufo chaka kanda bongo min bachipisa kwasa daramuka dota bachieta madrama kwangu sina plasma, kwangu sina kada kwangu neka gondo 14-inch grafter kwangu sina kombi ochingba chetombi I remember uniform the police in a short ha tara mwangu jeans Pop Marley lena debo John Chibadura mani achirova berry bottom nengowani nebutsubi nesiri heavy fashion master 323 yanga iri heavy chipora truly ani makaifa na Mr. T doba inakidza pase TV ai usadibe what vege usadibe manu wawevende ipapo kwangu sina majendere kotwero tayinzwa mudhara manyeruke but
zvainakidza mvura nemagetsi zvaigara zvichibatika handisi kubvaiza kana matombo fortune muparutsa Friday manheru Santa Barbara Saturday monadzi yande kubhabha ko manheru acho yaive nguva yacho taiona wrestling interesting Hulk Hogan yes was the best thing and Ric Flair was the worst thing kwangu sina John Cena Ocean Timber hey,